vana vevhu vadli vesadza vamwe mikonde, right? Opah Muchinguri otaura something that have surprised Zimbabwe. Yes, for the first time Opah Muchinguri angaingozikamwa kuti Opah Muchinguri is a loyalist. She is loyal to the leaders and etc and etc. I mean, ndeumwe wevakadzi vashoma nana vatinavo vanonzi vanopiwa like credit even neboys reZANU-PF kuti these women fought the liberation struggle, including Joyce Mjuru and it. Right, muZimbabwe information iri kusvika panews desk pano pamuzinda wevanhu iri kutiudza kuti Opah Muchinguri, she's no longer having it. After all, macomrades ava vanomira nechokwadi chavo. So chii chiri kuitika apa ndo panonzi pama1 muZimbabwe mufanira kunzwisisa how important is Opah Muchinguri. She's the minister of what? Defense muZimbabwe. So takupai isusu information tichitaura tichiti muZimbabwe after pressure, after General Matatu mukuru, the military top boss muZimbabwe vakandwa pressure vakanetsekana vakaita sei, he have finally submitted a statement achiudza Mnangagwa to the president kuti no, I cannot accept my gifts anobva from private individuals vanosanganisira vana wiki neuchivhayo. Iyo $1 million yatanga kuti tataura nezvayo vamwe vanoziva kuti panotori more than that imwe yakazopiwa mapurisa etc. So ZDF, Zimbabwe Defense Forces, is under the Ministry of Defense. Iri kumhanywa chiri kumhanywa ichi na Opah Muchinguri. You see, the thing ndeyekuti muZimbabwe vamwe vanotofunga kuti Opah Muchinguri chimukadzi chine mweya wesvina, vamwe vanoti chihure ichi, vamwe vanoti chakati chinyongolozi chakashata chimukadzi ichi hachina moyo, chakaita sei kuti mukadzi ichi chisina kungwara. Ndevamwe vanenge vachitaura mumaziva maZimbabweans nenyaya dzekutaura zvisina basa kana nenyaya dzekutaura out of anger. So Opah Muchinguri right now ari kunzi the same pressure yapiwa General Matatu yapiwa also Opah Muchinguri. So as of right now Opah Muchinguri wataura zvinohlisa zvinoshamisa against President Mnangagwa id. So regaitaura chidai so muZimbabwe hatisi kuzopa rumbidzo kuna Opah Muchinguri senge she's a revolutionary wazotanga kusapota kana kuti wazotanga kushora Mnangagwa now. Kana wauchinzi mukadzi uyu akangwara angadai akatanga kushora Mnangagwa ne2030 ambition vision from a long time ago, but she was playing along until I realized kuti Mnangagwa is losing. Mnangagwa wakuti wanozva ndi president mwenye imimi muZimbabwe. Mnangagwa zviri kunzi mukomana waperegwa, mukomana wadhifito, mukomana wadambugwa. Regai tipinde munyaya zvezere. So kana muchiti Mnangagwa ari kunzi wadliwa according to vanhu vari mukati meZANU-PF, according to maanalysts vaongorori vepolitical situation muZimbabwe vanokuudza direct kuti no, as of right now anybody, any minister waunoona achimirana Mnangagwa publicly ringoriwo dununu zvaro dubuche dumbuzenene harisi kuziva zviri kuitika kana kuti ndiri mamazitima aya akadhibha mama, kana kuti unoona chiitika nechoti vari kukuudza kuti kune vanhu vari mukati meZANU-PF right now vokuti all they had to do was to be loyal to Mnangagwa, kunoti havana maqualifications, they have nothing else except kunzi vanozikamwa nekulika Mnangagwa's bati, bootlickers vanenge vachinanzva magaro vachinanzva magaro Mnangagwa vachizama kuti vapinde pachinzvimbo chiribo. So only team irororo as of right now vanokuudza kuti only team iroro ndorogara ngosara richisapota Mnangagwa, otherwise the rest team rokutozova kuti inini I have got credentials, I have got degrees, masters, experience, war experience etc. So macomrades asizondikandira pashe because anoziva kuti ndakatobata basa kudhara, ndakadzidza, ndine experience nechi, havasi kutevera Mnangagwa at all. So ndo patabvunza tikati isusu alright, imimi mainsiders muri kutaura zvinhu zvakadai so toda kumbodzoka kuvanhu vakaita sana wiki neuchivhayo muri kuti chiinavo because takanzwa isusu comrade Knox Chivero, the unofficial spokesperson wechiwenga faction, vachitaura kuti hana chiunhu
munogoti wiki nauchivha haana chinhu sei, haana kubhadhariswa around $3 million here zvekuti ape hlonza. Wakapa hlonza chivhayo his ex around $3 million, mogoti munhu haana chinhu sei. Zvikanzi kana tichitaura nezvemari muZimbabwe, remember tiri kutaura about state money. Tiri kutaura about people who got rich from stealing state funds. These people havasi vanhu vekunzi vanonzi they are worth $10 million. They are worth hundreds of millions of dollars. Zvikanzi tiri kutaura hundreds of millions of dollars ari panapa. Ndo atiri kutaura kuti ukaona iwe inonzi yatoti isusu chigananda, forget mbinga, hanzi jinimbi yanga iri mbinga, tikati madzosa zita rajinimbi in the political arena again. Tsanangurai fast. Zvikanzi mupana jinimbi haana chaanacho kana kuti anga asina chaanacho compared to atoti isusu mapolitical mafia. Ndo patarohwa nehana muRezimbabwe. Tarohwa, ndanyatsokunzwa hana yangu ichiti pa. Ndikati mukuti chii kana muchiti jinimbi haana chaanacho compared to anonzi mapolitical mafia. Zvikanzi ndo patakuda kukupinzira tokubudisira information. Zvikanzi yauri kuona yeye inonzi Mugabe dynasty, kana kuti vapfana vari kuona vana Chatunga zvichizobudikira pasocial media, panews zvichinzi kwanzi Chatunga wanzi abhadhare beu ye$600,000 rands muSouth Africa, and then Mnangagwa azomubhadharira that $600,000 rands, and then bla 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 bla. Kanzi mfana muri kupenga ndo kwamuri kuita. Tikati mainsiders tsanangurai kuti tiri kupenga in what way. Ndo pataudzwa information. Zvikanzi hama dzangu muRezimbabwe, muri kufanira kunzwisisa chakasiyana munhu anonzi Mnangagwa nemunhu infact chakasiyana munhu anonzi Robert Gabriel Mugabe nemufanhu anonzi Passion Java kana kuti nekakaka kanonzi Makandiwa. Chavakasiyana ndechekuti umwe ari kubira vanhu direct, umwe ari kubira vanhu indirect. muRezimbabwe tikati iwe tsanangurai kani, kwete kuda kuti henga muri kuti chika muchiti Robert Mugabe naPassion Java kauta Makandiwa kana Magai vakasiyana. Zvikanzi kamufana Makandiwa kanobudikira kuvanhu kuti ini ndakatumwa naMwari ende Mwari vandiudza zvakati, Mwari vakazonudza zvakati, zvirova kuti vanhu navo vari kufanira kuzobhadhara chegumi, vari kubigwa nechegumi kana kuti zvipo kana kuti chii, and then at the end of the day every like Sunday kakazadza inonzi chii UFIC kwako kaMakandiwa kakazadza kana kuti stadium kakazadza chii kari kuzotora kana kuti $100,000 kana $50,000. Inova mari refu of course yokuti munhu aite in one Sunday, but it's nothing compared to Robert Mugabe. Ndo patavhunduka tikati muri kuti chii. Kanzi wangu boys rakaita sana Robert Mugabe vakaba atoti isusu mastate resources, kureva kuti tiri tose muZimbabwe takaungana, taunganidzwa towanika kuti tiri 17 million people and we have just over 400,000 square kilometers. Zvikanzi atidzoke pa 400,000 square kilometers, 400,000 square kilometers zvorati 1 square kilometer. Ndo patinoda kukuexplainirai, kanzi ngatimboexplaina madumbu zenene kuti anzwisise chinonzi 1 square kilometer. 1 square kilometer zvoreva kuti wakamira pauri papapo wakudrowa line iwewe wakaseparata that line ne90 degrees, zvoreva kuti uchienda straight wakatarisa wakatarisa uri kuenda iwewe 1 kilometer. 1 kilometer anova 1,000 meters. Kati mirai kuti dzosera kuchikoro boys. Kanzi 1,000 meters uchiinda wasvika ikoko 1,000 meters tokudza dzokera pawabva pawatangira, zvoti wodzoka futi 1,000 meters toti wangu 10 to the left 90 degrees. Now rova pasi dzimwe 1,000 kilometers 1,000 meters, rova pasi dzimwe 1,000 meters, wasvika padzoperepo tochiti wangu 10 to the right, chirova dzimwe 1,000 meters, wasvika po tochiti 10 to the left, totirova dzimwe futi 1,000 meters. Ndopo unodzoka pa point ya yekutanga yawatakurovesa chimwe 1,000 meters wakatanga straight, wodzoka pa chinzvimbo chese chakakomberedza ichi ndo chatinoti isusu 1 square kilometer. Saka achitaura kuti Zimbabwe is over 400,000 square kilometers of land area. Tiri kutaura nzvimbo refu.
Yeah. Saka tikataura zve 1000 square meters. Haungaipedzi nzvimbo iyi. Apa takutaura zve 100,000 square meters. Yatova nyika muri kutaura kuti tozotaura zve 400,000. It's impossible for any human to explore that kind of land in his lifetime or 10 lifetimes. Hazviiti, haungagoni kuonera. Ndo nzvimbo inonzi Zimbabwe. Right, zvakamira zvakadaro. Ndo paya patiri kukudza kuti kana ukanzi president wemuZimbabwe Robert Gabriel Mugabe ari kuba in these 400,000 square kilometers, hatisiri kutaura zvana Holy 10 kana zvana Passion Java. Takutaura zverimwe level reufumi. Ndopatati apa tiri kupabata. Zvikanzi saka nami muchizoona vanhu vachiburikira achiti kwanzi mufana Robert Mugabe Jr. kana kuti mufana chatunga Bellarmine Mugabe anzi abhadhare 600,000 rands. It's nothing to him. It's nothing kunana Grace Mugabe. It's nothing. Ndopafurukireri imi muri kutaura kuti chii? Muri kutaura kuti pana vanogona kunitorera bhebhi. Yakanzi hai vachibomira kutaura zina basa. Idzodzo ndo anoni masmall issues, masmall matters. Vanhu vane mari inohlisa. So kana tichidzoka isusu pakuti Opah Muchinguri Opandukira Mnangagwa for the first time ever, tiri kuti chii? Tiri kukuudzai kuti Opah Muchinguri waongorora ufumi, mari, power yese ine Mnangagwa family. But ndobva aongorora, ndobva aona kuti nezvese ava vanhu vadiki kuna Chiwenga, vadiki kuna General Chiwenga. Ndopatatsoka kuti iwe urikutaura kuti chii? Zvikanzi because the problem iri kuitika right now ndekuti General Chiwenga is not representing Zimbabwe state resources, money, business or whatever. He is representing the security. Zvikanzi vacho vakagadha more than 400,000 square kilometers dzeland dzine goridhe, muri kufamiwa, vamwe vari kurima huku, mbudzi, mombe, chibagwe, fodla. Zvikanzi vari kusapotewa nemasoja. Soja ndo ari kutevera Chiwenga. So uyu mukadzi uyu ari kurana defense forces anenge achiwana intel. Zvikanzi kana ukada kuonayo kuti nyika iri kuenda kupi, tarisa kuna minister of defense. Ukazoonerewo minister of defense vachipandukira Mnangagwa, zvoreva kuti vane intel, inside intelligence, inside information yabva kumilitary intelligence iri kuvataridza kuti imimi amai makadzvengwa neinformation, amai muri kusaidi riri wrong, uyu wamuri kuti mungwangwangwa haasi kuhwina. Tavhunduka murezi tikati so muri kuti ndo zvaita kuti Opah Muchinguri apanduke. Zvikanzi yes, tikati so in other words muza kuti Opah Muchinguri ari kutevera pane simba, pane power, pane money, pane chikanzi yes. Tikati saka Opah Muchinguri haasi bhoka, Opah Muchinguri ari corrupt. Kanzi get away very fast. Kautaura kuti Opah Muchinguri ari corrupt. Zvikanzi asiri corrupt ndiani? Muri kuti chikanzi imimi muri kupa vanhu news pasocial media, muri kupa vanhu news kupe bozi muri kubhadhagwa. Vana Facebook vanenge vachidira chimwava chemari at the end of the month, kauti around 21st. YouTube inenge ichikudira ichi kamari kuti magona maripota nyaya dzemuZimbabwe. Saka musatiudza kuti kwanzi uyu ari loyal to money or it is everybody is about money. So whoever is the right leader must make sure that everybody benefits from state resources, from state businesses, from state money. Ndo anokodzera kuvhotegwa. Saka isusu tapererwa muRezimbabwe ndobva tangotoona kuti apa takuudziwa reads. Chokwadi ndapa tapa takuudziwa, takubatiswa ndobva tati alright bo. Saka isu rega tosvitsa kunyaya kumaZimbabwe. Sezvatatoita izvi tasvitsira nyaya kumaZimbabwe. Ndozviri kuitika right now muRezimbabwe. Tiripo pano pamuzinda wevanhu kubva kuvanhu by public demand nokusingaperi. Stay tuned. Keep watching. Love, respect. Stay blessed. Thank you for watching.